Kuda. Eh, ganda wadi. Nazo kuti vanhu vavaka inonzi Rainbow Towers ndini ndaka supply. Watanga ganda Rainbow Towers noiziyeriwo. Eh, ndini ndaka supplier from Goku. Wakamira sana. Eh, sabuku anike ndini sabuku. Ndiwe sabuku wegoku. Eh. Aho. Inoita fungo kuti eh. He's lying. The sabuku people who built Great Zimbabwe are the ones who built Rainbow Towers. Chibage, mungu kuchaga. Oh, saka chibage, uri kuti vanhu ndivaka supply from Masvingo. Eh. Akunye padawo. Ah, wangu mune proof here. Iwe une proof here kuti ndivaka vaka. Eh, ndine proof. Unayo kuti chi? Munoenda ku boys toilet munoona fingerprint rangu. Oh. Yeah. Ah, tofano tumbo notarisa. Ndizvo. Aiwa.